Saka ipapa mwana. Uma kuru wachona ane hakita mashoma. Kino kia mbrea nga yaka nae. Aizu mashoma. Anya za kuita bosa ya. Aya mashoma. Iyo. Ira pere. Iyo bata. Baba no bora sangwe na baba. Ah, mna je zvoti mune nano zorasa. Ah, mana une experience. Ndine experience nazvo izvi mbano wangu izvi. Hai, wena ana rasika zvikadhakwa. Ha? Iyo mbana iwa une nharo ndo problem yako iyo. Hai kazve. Ha? Ui. Yi. Ah. Iguru here. Era iguru here. Ah. Ingogo. Hai gogo. Ah. Wewe ngoku ino tuta segurweze iyi unata robata tsvina. Apa hapana. Bhuza hapana mombe kapana. Ii ndiye munhu. Bana wanga tsvake makuru. Aiwa tsvake bagwa. Eh, aba wani. Akuita inoita ku kuita kuningira tsvina munhu kusunda tsvina munhu tichirira. Alright, handitotsvake. Azvubatika. Asa baba baba. Pakambocherwa ka? Ana zvapakambocherwa. Bati rakatuta ka? Anenge ririmbo. Yato. Unozva kutsvaka chinhu chausina kusiya ipapo. Chausina kuudzira. Chausina kuudzira kuti pinda apo. Hapana chinhu apa. Hapana. Ah, uyai pano apa. Apa riripo. Apa riripo. Ah, pari mbosha iki. Apa. Tipana uyo kuti anotanga kunhonga ndiani. Ah. Ndinotanga unhonga. Ya ndoda kuona mbiri yako iwe. Bo ndindachera akawanda ka. Bo one. Ah ndindachera akawanda ndinokutanga unhonga. Aka bo ndoda kuona mbiri yako mwana. Bo. Saka bo. Ha bo. Ah pari mbosha ika. Iwe rine mwana tu. Ndati kama maradza ro baba. Chiri kuzasi ka. Ha je iyo ndo mwana kuzasi. Ha mwana ha. Asa chiri kuzasi mira. Ah. Ndanete njo. Azamndo ajimombe nbuchi. Eh eh. Bati. Tata ngona anenga ona ngwena ndiye murudzi wechi. Eh ndiye kuri ro class ripa. Ha tinokoshaya namba no. Iwe kora sa ngwena. Ha. Rimu. Korora. Ha ndaru. Ha rimu. Irva be. I. Icho. Icho. Ye. Ye tajibata. Ah. Hmm. Iwanire. Ah, mune wanu. Oh. Ah, bomba nongona nepane time panonga. Yeah. Hatishiyana. Ah, but ndinafa kutanga unonga. Ah, mbana ndoga ndisingade manje izvezvi. Ah, ndinafa kutanga unonga. Iyo mbana iyo. Ngokuti iwo wanga chera bazaranga chera ndirani. Ah, aiwa. Ndere but ndinaita nga u ndinachiwana makuru akawanda. Lazi munda unoende wanu. Ah, zviza zvinobasa. Una nga manongo. Eh. Ma mudwa dzande rangu ranga chira munda ndewe edu futi. Handika. Eh. Tsora kuti ai makuru yangu. Awa ndiyera zvakona. Tsamuda tidenyu zvai wai wai zvidi. Mbana wangu unoza kana kuti tsamwisa ke. Haimpe jimbana wangu. Eh. Una ndo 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 ti. Ngochera makuru uno. Ndo nga pasi aji chera chera munda mangu. Chera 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 chera. Ha ningiri. Fusiri muda wedu. Famba neshamwari. Nokusiya pateni. Satamba neshamwari. Nokusiya wanecheni. Uri shamwari akana. Ndivane mangwe mani we. Eh mangwa zvinzwira hit. Atambane shamwari nodi. Inokutisa pacheni. Inokusiya pacheni. Inokusiya pacheni. Ndiro usati. Eh andiro dit. Inokusiya pacheni. Inokusiya pacheni. Inokusiya pacheni. Pacheni. Eh mangwa. Yeah, usavi usavi. Usavi. Kune zvemufana ndo ndaro dzei totoshiana.
zvadhakwa